Rinocheres Mukonje, ndiri mugari wemuHimalaya. Ndakagara munomu muna 1980. Kubva kumashure uko tairima zvedu pishana pishana nenyaya yekuti tasaizvo zvakakwana. Taishandisa migero yekudiridza nayo yaitipedzere mavhu. Takazobatsirwa nePractical Action neOxfam zvichibudidza neEuropean Union yakatibatsira kuti tinge tichipiwa zvizvo nemagetsi. Taiedza kushandisa mairrigation akati kure, akushandisa maspringler takudiridza nawo. Saka magogo redu rakura, takuwana mari yakati kure kubva kumashure. Izvo izvi tiri kurima nzungu, chibage, bhinzi, tinorima katatu pagore. Saka zvokutoti izvozvi izvi takabvisa nzungu, izvozvi izvi taane chibage chiri mumunda. Saka muna August apa chasima futi bhinzi, zvinotaura kuti izvozvi gogo rangu rachinja. Mari yandaiwana kubva kare yasiyana, ikozvo ndakuona mari yakati kurire. Zvokutoti izvi mhuri yangu sikuri iri kuenda yakasununguka, mainifomu yaanawo, bhutsu inadzo, sikwifizi ndiri kubhadhara, mhuri yangu yaunhuwa chikafu chakakwana, chainotengawo mwedzi ngemwedzi ndotenga chikafu chacho chinge nemhuri. Kurima kwangu ndototsimbodai izvi, nzvimbo yacho ndatotiwedzerezve kuende mberi, nekuti mvura yacho iyi inondoti kamwe nakamwe mumunda, yodiridzawo chinjazve, wodiridzazve, ndoribatsiro tiri kubatsirwa kunoku tiri kunonzi veHimalaya.